pane mameeting ari kuitwa usiku nemasikati pamusoro pavachiwenga. Saka ndangoti titaure izvi, havasi vachiwenga chete, kunyangwe navachamisa vacho, nokuti pari kutsvagwa kuti pane communication here, kana kuti pane kubatana here, kana kuti pane kufambidzana here, kana kuti pane kuwepo kwemashoko here avangawana kubva kuna vachamisa ane chekuita navachiwenga. Vamwe tinoratidzwa muzvakasiyana, vamwe toratidzwa mumidzimu, vamwe toratidzwa mweya mutsvene. Kune shoko ririko randoda kuti ndiyambire vana veZimbabwe randasangana naro madeko pamusoro pevakomana nevasikana kusanganisira maleaders ari murevolution kana kuti ari muchimoto chatinacho. Handisi kuvhundutsira kana kuti kushishidzira, kwete, asi ndiri kuda kuti ndirangaridze nekuonesa kuti varume kune mhepo yasumuka pamazuva iwaya atakatarisana navo. Zvekutanga regai nditaure ndichiti pamusoro pavachiwenga nevamwe vatungamiriri vari kutungamiriri uri kurevolution. Panoita sekuti pane dare ringamisikidzwa rikasumuka zvine simba riine mweya weutsinye kana kuti weusatani, wokuti pamberi apo tinogona kuzochema kana kuti tinogona kuzorasikirwa nageneral Chiwenga. Asi zvinhu izvi zviri kurongwa kana kuti zvabva mubato ravo imomo muZanu PF, asi zvabva mumaenemu avo ari muZanu PF, kureva kuti zvabva kudivi Mnangagwa. Pane maplots ari kurongwa, manhingi ari kurongwa kutsvaga nzira dzokuda kuvhiringidza kufamba kuri kuita utungamiriri hwerevolution, kusanganisira leader iwo pachavo vachiwenga navachamisa zvakare uko. Mweya unototaura uchitoti ngavagare vari munhu akachengetedzeka, security ngadzigare dzakachengetedza utungamiriri hwese huri kufamba navachamisa. Pamazuva atatarisana nawo iwaya atiri aya, pane mhepo dzichangosumuka dzichangoda kuita chamupupuri, ita sokunge chihondo changomuka chisivhowo chidiki diki chakonzereswa neZanu PF yava Mnangagwa, woita sokuti pangomuka kurwisana, zvoita kunge zvaitwa iwo vasingazvizivi vaMnangagwa, kana kuti zvaitwa nemaminista kana kuti nemamp kana kuti nevana aya vari kufumurwa navageza vaya, zvoita sokunge hondo dzepasi apa dzagoitika, asi pane program dzangosumudzwa kubva kuna vaMnangagwa neshamwari dzavo. Saka vanoita sokuti vane urongwa hwokuda kunge vanoda kukanganisa revolution iripo iyi. Ndinoda kuyambira zvikuru kana vamwe veutungamiriri vari kuchiuto vari kusapotana nevana veZimbabwe. Mashoko iwaya anoda kuti asvike kuutungamiriri, asvike zvakare kune utungamiriri huri kuchiuto. Hongu tine gonange tine makwirizi nemaronda zvakaitika 2017, ndoda kutsigira chitsigira zvakare 2018 na2023. Pamwe pacho tinotaura tine hasha nekushatirwa, asi chokwadi chiripo ndechekuti tikadzamisa pfungwa tese mangwanani ano tinobuda misodzi edu mumatamba nekuda kwezvaitika kubva papinda vaMnangagwa, nekuda kweupenyu hwararamba vana veZimbabwe. Tizviise mumaoko aMwari zvese izvozvo, tichirega kutarisa kumashure matakachagare anyaradze mwana. Regai nditaure mangwanani ano ndichiti iwo mweya mutsvene pachawo hauna kutumwa kuya kuzogara paimbwa chete, kana kuti pamombe chete, kana kuti pamhuka. Mweya mutsvene wakatumwa kuzogara pamunhu, nokuti munhu ndiye ano mufananidzo waMwari. Kunyangwe midzimu chayatoti midzimu iyi, it's a different spiritual dzatiinadzo pasi pezuva. Vamwe vanonamata muchiBudha, vamwe vanonamata muchiMuslim, vamwe vanonamata muchiJewish, vamwe vanonamata muchiChristianity, vamwe vanonamata muchicultural, African cultural, zvichienderana nenzvimbo kana nedunhu ratigere. Asi regai nditi kwese kwanga kuri kunamata kwakasiyana, vamwe vari muchiHindu. Asi regai nditaure ndichiti, asi zvese zvinhu izvi tinenge tichizvitarisira kuti zvisvike nekuna musika vanhu
kuna Nyadenga anova ndiye mwari samasimba. So ndoda kuti nditaure kumhuri yeZimbabwe mangwanani ano. Ndakambotaura remember 2023 ndichiyambira kuti vachamisa ndaisa Professor Isaac ndakaisa ndikati vachamisa ndaona vapinda maelection asi wahwina maelection, asi kuwina kwavachaita maelection vachamisa kuna vanoverenga ngati audio iyo ichiriko kumedia ichiriko kumaaudio kupi ndini baba Chinogurei ndakaisa audio iyoyo mukaiteerera inotaura kuti ndini vaChinogurei ndichitsanangura kuti vachamisa parwendo rwavari kufamba vachamisa vachawina zvine mutsindo wawina zvine mutsindo yakaita hondo kuma TikTok, Facebook, YouTube, WhatsApp vaChinogurei vanotaura sei vanotaura ndezvekupenga izvo ndezvekupenga mweya sadza zvakazodai, but ndakatsanangura before election that time ndikati vachamisa vachawina maelection, asi vachamisa vawina maelection havasi kuzopinda kunotonga muofisi nekuti kune chitsotsi chaitwa kumaofisi ikoko kuzeki nekupi chakonzereswa neZANU-PF. Vachamisa vachawina zvine mutsindo chaizvo zvokutokunda chaizvo nemutsindo, asi kuti vazotonga nyika ino havana kukwanisa kuitonga. Ndichitaura 2023 vanochengeta manzwi nemashoko vanoziva mashoko iwayo. Vanhu vakati vamwe vakatsigira vamwe vakaseka vamwe vakanyomba vamwe vakati nekuda kwesapoti navachamisa kana ndezvekupenga chamisa unotowina chete unototonga zvida zvisingadi, this time hazvikoni. Ndikati no, ndaona chamisa wina asi kutonga nyika ndaona atadza kuitonga nekuda kweumbimidoga waitwa neZANU-PF neutororo hwashandiswa. Asi kupera kwemaelection pamberi apo kuchamuka mhirizhonga nenyonga ichamuka ichakonzera hondo ichazoguma yaita kuti pazomuka civil war yokurovana kwevanhu munyika. Asi pamuka kwevanhu munyika ndaona vatungamiriri vakuru vazhinji vatiza vakananga nekuMozambique vachiita sevanokurosa, asi ndazona ndege dzatenderera mukati menyika dzichitenderera vazopindira nedzimwe ndege dzazobva nekune dzimwe nyika. Kune vanorangarira Professor Isaac iyoyo ndakaitaura. Musaona tiri mumedia kudai, vamwe tine zvinotitevera, vamwe tinozviita kutigara, vamwe tinoita zvemasvikiro, vamwe tinoita zvemweya mutsvene. Imo mumedia macommanders ese revolutionary vamwe vanoita zvemasvikiro, vamwe vanoita zvemidzimu izvozvo, vamwe vanoita zveunganga, vamwe vanoita zvemachechi, vamwe vanoita zvemweya mutsvene, vamwe vanobhilivha mumaculture avo. Asi chokwadi chiripo ndinoda kuti nditaurire vakomana nevasikana vari kudiaspora vari kutungamira marevolution kuti ngatisimbe tichenjerere. Pane zviri kurongwa naana Mnangagwa kuda kutonodza miromo yevanhu kana kuti miromo yedu either uri murevolution either uri kufamba uri mugwara ripi, asi uri murevolution yekurwisa kuti dai hurumende yava Mnangagwa yabuda kana kuti yabva kana kuti mbavha dzasungwa kana kuti mbavha dzabuda panhirikeni, kana uri murevolution yekuramba 2030. Ndinokumbirisa zvikuru kuti tibatsirane, kuti titaurirane, tigere matiri, ngatizvichengetedzei pari zvino, ngatiregei kushamura hapwa, ngatiregei kuita zvinhu zvinotithreatenesa patakagara, ngatiwei security patiri ende ngatigarei tiri patiri. Kubva iro wiki iro rineri kusvika panopera 2 weeks pane zvinogona kuitika mukati menyika yedu yeZimbabwe, and paitika pamasondo maviri iwaya, masondo maviri chete iwaya, pane zvinogona kuitika. Mhepo yasumuka, asi yasumuka iri mhepo inogona kuda kusunungura, inogona kuda kubatsiridza mitauro ine vana veZimbabwe. Kwanaya mvura hore yanaya, asi mvura yanaya iyoyo imvura ine kutonhodza nedonhodzo. Pachasumuka midzimu mizhinji ichasumuka mukati menyika, ichataura pamazuva iwaya, ichataura kumatunhu enyika akasiyana siyana. Asi musazvishora zvinhu izvozvo kana kuzvinhingirikina. Kuchasumuka midzimu chaiyo, kuchasumuka mweya ichatsanangura. Asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vasarasika gwara ravainaro kana kurasiswa nemweya mupengo kana midzimu mupengo, asi kune midzimu ichatsanangura gwara renyika nemafambiro achaita nyika. Saka ndaitarisira kuti kana vachiwenga vari munhu anokwanisa vachiwana potero kana kuti nzvimbo yavanogona kumbopfumwa nekudzengeswa, kunogeswa nekukumbirirwa vaya kumasvikiro chaiwo, kwete masvikiro esadza kana kumidzimu kana kumweya chaiyo, vachiwenga nevamwe utungamiriri uri kumilitary vari kunzi vagare vari safe, ende kana vane zvavanoita vaite. Pane zviri kurongwa iko zvino, tinogona kurasikirwa
nekuda kwezviri kurongwa. General wanogona kuti irasikira kana kuti kuvhiringidzwa iri nyaya yekuda kukanganisa urongwa huripo. Pane mamitingi ari kuitwa usiku nemasikati pamusoro pavachiwenga. Saka ndangoti titaure izvi, havasi vachiwenga chete, kunyangwe navachamisa vacho, nokuti pari kutsvagwa kuti pane communication here, kana kuti pane kubatana here, kana kuti pane kufambidzana here, kana kuti pane kuwepo kwemashoko here avangawana kubva kuna vachamisa ane chekuita navachiwenga, kana kuti vachiwenga vangawana mashoko kwavari here kubva kuna vachamisa. Saka pane nhau dzehondo dziri kurongwa nevakomana vari muZANU PF vari kuita against Zimbabwe, kana kuti vari kukurudzira 2030, kana kuti vari against vachiwenga. Saka tinokumbirisa zvikuru kuti general vagare vane security yakasimba chaizvo, tingagone kuona zvimwe zvinhu zvinoshamisa zvingaitika pamasondo maviri iwaya pamusoro pavachiwenga. Iri nyau yokuti pane zviri kuplotwa nokurongwa, asi havazokundi havo kukunda, asi pane zvichaitika muchazviona nemaziso, kwete panyama, muchazviona nemaziso direct. Pane zviri kurongwa neZANU, ndenge ichaitika yakakura chaizvo pamasondo maviri iwaya, asi ndo kana vakatangira urongwa huripo hwewana veZimbabwe. Asi kana vakatangirwa hawana kukunda kuzviita zvinhu izvozvo, vazhinji vacho vazotiza vakananga nekunana Mozambique, sekutaura kwandakaita 2023 iya. Ndiri ipapo pamashoko iwayo ekuti vazhinji vazotiza vakananga nekuMozambique. Saka mabhodha ekuMozambique ari kunzi asungwe chaizvo, asimbe mabhodha ekuSouth Africa, eBotswana, eZambia, kana muchida kuti vanhu ivavo vagone kubatwa vari mukati menyika, nokuti vazhinji vacho vamwe vatotanga kutobuda kutoshifta zvinhu wakananga nekunana Mozambique vamwe vacho. Saka pachenjererei ipapo kuti pane hondo dziri kurongwa. Tinokutendai mazvita, ndi baba vachinogurei, muswere munyasha, muwe nezuva rakanaka.